Right. Kanjani ma comrades, kanjani kwamuri mose masikira sei manherano. Itirwai tsitsi nashe Mwari azokuchengetai kumisi yose yemazuva ekurarama. MaZimbabweans vazhinji vari worried, ndiri kuona vanouya kuinbox vachibvunza Geza mupenyu here, tanzwa kuti hanzi akafa. Vamwe ndo vanoti takanzwa kuti akapiwa 5 million. I know you are so worried, but don't worry, vageza vachauya kuzotaura nemi when time is right. Vanouya, don't worry, and vari very safe and sound. Hapana chinovawana vageza. Vageza vari kuchengetwa nemidzimu yenyika, vari kuchengetwa nevanhu. Handi mazvinzwisisa ka? Simba revanhu rakakura kupfuura simba remaindividual. Saka vageza vari kuchengetwa nevanhu. Takaona vamwe vachiti vamutsvanga vaimbotaura mazuva apfuura vageza ishamwari yangu chaizvo, asi kaimiwa mutsvanga wamaita dambudziko rekuti mabhurure enyu amuri kusikira nawo iwayo muchifara nawo vari kutoti vageza nemaveterans ese ndanabhoki. Saka imiwa mutsvangwa kana muri shamwari yavageza munozosikira sei nemabhurure anotaura kuti imi muri maveterans. Despite different opinion, hazvifaniri kuti veterans kana iwe vanhu votadza kurespecta veterans. Veterans vanosungirwa kuti varespectwe chaizvo. Izvozvo zvakakosha kuti veterans arespectwe. Saka ivo vageza vari kuchengetwa nevanhu, vari kuchengetwa nemidzimu yenyika, ndo iri kuvachengeta. Yakambochengeta macomrades pakutanga, iye ndo imwe chete iri kuchengeta veterans. Vamwe vanoti nyoka yemabhuna arida kutora chinhu ichi kuita chake. Hapana chinhu chatakatora ndakaisa muhomweni. Ndakabuda pachena takati chinhu ichi ndechevanhu, chinhu ichi hachisi changu. Ndakabvira ndataura kudhara chinhu ichi ndechevanhu ende chine mudzimu yenyika. Hazvishamisa izvezvi pamwe yegezani muno ndanga ari paZANU-PF headquarters ipapo. Munozviziva sei pamwe ndo paatori mukati imomo chaimo, pamwe ndo maari imomo akatogara zvake, maari kutogara zvake ari imomo. Ane right yekugara imomo because chinhu ichi ndechevanhu. Haikona paipapo pa-HQ pacho makapadzingwa sembwa. Haisi secret, makadzingwa kapa HQ paZANU-PF headquarters mazuva apfuura. Makadzingwa makabva muchimhanya kwazvo. Makamanoitera chimeeting chenyu kumaplaza. Handi mazvona. Saka simba revanhu ndo rakakosha. Saka aiwa ndati ndikuzivisei manherano kuti vageza vari safe and sound. Ende kana vazoita free, since muri kuti vakafa, vachaita kana video diki diki kuti muone kuti zvandiri kutaura. Kana vaizoita free vatambanuka, vachazongoita kana kavidhio kadiki diki kuti muvaone kuti aiwa havana kufa. Pane mumwe aita unga achachema, anga achindifonera masikati, naiwe toda kuziva kuti vari kupi chetageza. Takati aiwa zvokuziva kuti vari kupika hazvina basa, but anga achita unga achachema mumwe mukadziso. Zvakanzi vapenyu here? Takati aiwa vapenyu. Saka nekuda kwenyu imimi nepressure yami nayo, vachaita kavidhio kumva akazongobuda akatendera muzive kuti vapenyu. Be patient. Patience pays all the time. Hatidi kuti mushokoro wemakumbo mumastreet. Musapinde mumastreet zvisina order. Musapinde, musavhurirwe, musapushwe zvisina nebasa. Ende machiwai mune zvematongerwo enyika. Munoziva kuti vageza pa last conference yavo, last nhingi yavo, press yavo, vanga vakuvhima vatumirwa masoja kuti masoja vatumirwa vakomana mapurisa madzakutsako anga anzi endai munomuraya, anga ane ma AK47, vatumirwa madzakutsako. Saka maita vaikwanisa kuzoita press yacho sei zvakatambanuka. Iyo Blessed wacho anga angovhimwa akatadzeko mwana uye. Chaakatadza chiye Blessed iye. Ana Oscar chaiyo pambuka vakanga vachiinterview ana Matema Danda. Makambonzwa kuti Robert Mugabe asunga ana Oscar? Aiwa, tiri kutaura zvakawanda manherano. Ini kana makaona ndati hazvire kuti handinemi, ndinenge ndiinemi. Hapasi pese patinogona kuti tiuye pano tichingoisa maaudio. Some other time we need to strategize, because politics is about intelligence. Hapana politics dzinolidwa nekungomhanya uchingoita zvinhu. Zvimwe zvinhu zvinoda strategy, zvinoda intelligence. Saka be patient. Makashaya patience, muchafanana nevamwe vanhu vakambonovaka ngarava naNoah. Vakangarava iyoyo vakazodzokera vakatora mapango vakati iwe Noah
mvura yako haiuye unonyepa maningi, vakaenda vakanotora mapango. Asi mvura yauya vakazoshaya pokumira. Musafananidzwe nevaya vamwe maIsraelites vakanga vachizoti iwe Moses tidzorere kwawakatitora ndava kwafara kwanga kuri nani. Ivai mine simba rekuti Mwari tipei simba tiende kuKenani, vanhu vararame zvakanaka. Saka batanai, taurai nezwi rimwe chete. I'm so ashamed nevanhu vanoti nyoka yemabhunu akuiti chinhu ndechake. Aiwa, manyepo iwaya, musanyeperwe nevanhu. Chinhu ichi hachisi changu, chinhu ichi ndechenyu imi vanhu. Taurai nezwi rimwe chete, musambunyikidzwe. Ndiri kufara zvizhinji, magrupu taona avhurwa akawanda. Zimbabwe yese akanzi geza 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 geza, munhu wese ari kungoti geza tiende wedza. Saka aiwa, takataura kare takati gore rino igore regudo guru, ende hapana chinochinja ipapo. Saka but kubatana kwenyu imi seZimbabwe, kana makabatana munokurira mhandu. Kana makabatana makataura nezwi rimwe chete, speak with one voice against the enemies, munovaka chinhu chinooneka mangwana. Sacrifice pays. Samuvwe nemasaisai. Ini pandiri pano ninyoka yemabhunu handingagona kudiwa nemunhu wese, because handizi mari ndio inodiwa nemunhu wese. Handipa zvona. Izvozvi zvandiri kutoita zvekutoti vana veZimbabwe ngavasunungurwe. Kune mumwe anotopiwa kana anotopiwa kana 200 US chai otofunga ototi inini kana makandipa 200 ndomuuraya. Kune vamwe vanotone mweya iwoyo. But chakambotungamirira makomrades epakutanga, chakatungamirira makomrades akaenda kuonda, akaenda akanorwa, akauya nenyika vakadzoka. Ivavo vadzimu vakambotungamira, vachandichengeta uye vachachengeta geza, vachachengeta mamwe makomrades ese andiri kushanda nawo. Havazi vanhu vose makomrades andiri kushanda nawo vanobvumirwa kutaurwa mazita avo, uye vanobvumirwa kuti vaonekwe pakamera, uye vanobvumirwa kuita maaudio. Kune vamwe vatinongoshanda nawo vasingatobvumirwa kutaura, vasingabvumirwa kuita maaudio, but vatori vakuruwo pandiri, handimazvona. But ini nyoka yemabhunu ndinobvumirwa kuita izvozvo. Ndine vamwe vanobvumirwa, ndofunga makaona ana Malcolm vanonyorawo mameseji vachidhinaunza, aiwa haizi nyaya yekuti vari kusevha mapersonal interest ema-individual, but vari kumira nekudefenda constitution of the country. Vari kumira nekutaura zvinhu zvakanaka zvinonakira incoming generation. Saka batanai, nguva yatiri haisi yekutsvaga kuti ndingakaipa, ndingakaipa akazodai. Aiwa, zvinoitwa nevanhu vasati vakura mune zvematongerwo enyika. Let's defend our constitution. Let's demand our rights. Togadzira nyika akanyika yedirwa shuga. Zvokuswera muchipopotedzana kuti ningi vanhu vakura mune zvematongerwo enyika vanotora nguva vachishare maideas anoita kuti nyika iende forward. Ndo zvinoratidza kuti vanhu vakura. Zvokuswera muchitokana nyoka yemabhunu magroups hazvina chazvinoreva, because munhu amuri kutotukawo iyeyo ari kutoda kutoti mangwana kana uri mupurisa kana uri musoja uhore. Hativazvona. Saka ndati ndiclarify kune vari kufambisa makuhwa kuti nyoka akati chinhu ndechake. Handina kubvira ndataura mazwi iwaye. Ini ndakavhurira maopposition party members ese, despite kuti ndiani kana kuti ndiani. Imi ndimi munotouya nenyaya dzenyu muchitoti aiwa nyoka uyo munhu uyo siyana naye akaipa mutengesa. Aiwa isa hatinei nazvo, isi tiri kungoda munhu wese as long as ane vanhu vanomutera. Nekuti chinhu chatiri kugadzira ndechemaZimbabweans, chazoya mberi tinozongozviona. Saka munhu wese ngatitaurei nezwi rimwe chete. Zvinofadza nyika yedu kana yakange yasununguka, vakuraramawo zvakanaka, makupindawo zvikoro mahara, makunge muchirapwa mahara kuzvipatara. Ndakanzwa tsitsi, ndakaona munhu akakuwara ane simbi, ari kunzi ari kuda simbi, akatonzi ari kuda 1000 something, apo mari yacho haatorina. Kana kushanda haashandi, anoshanda kuti kunobhadharwa mari. So ndo zvatiri kusangana nazvo. Saka shingai, musadzokere kumashure. Sambofa makanyeperwa kunzi geza hauye, anouya, chamuona achiuya, don't worry. Saka ndatenda zvikuru, murare munyasha. Mwari ngaazokuitirai zvakanaka. Kwamuri mose namatai, hapana chinokunda Mwari. Hapana chinokunda Mwari. Mwari anoramba ari Mwari. Mukusungwa Mwari anenge aripo. Mukufara Mwari anenge ariko. Mukutukwa Mwari anenge arimo.
mukurwiswa. Mwari anoramba ari Mwari. Ndimwari nhasi, ndimwari nezuro, ndimwari mangwana. Ane zvaari kuita, ane zvaakaita, ane zvaachaita. Anoramba ari Mwari, hakuna chinokunda Mwari. Maenemies ese anotumwa achashaya basa. Because Mwari watendera kuti vanhu veZimbabwe vapukutwe misodzi. Saka hapana narini chinozokunda simba raMwari. Thank you so much. May God bless you. May God bless you. I pray against the spirit of delay. I pray against the spirit of delay. Mwari ngave achitaura pamusoro peupenyu hwenyu kumazuva, kumisi yese yemazuva. Ngaataure pamusoro peprogram yatakatarisana nayo. Ipiwe simba rekukasira. Speed. Moving with speed. Thank you so much. May God bless you this evening.